From grass to grass, makorokoto kunyamanindi family. Girubeti Nyathi Family relocate kuenda nemuri yake ku England. Ukuotaite nemdiwa wake vari celebrate 22 years zataite 2 million followers pa Facebook. Uye nemwana ari munzira chimwe chicha ungada. Uka back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So guys, muri yekwanyamanindi vaisa message vakati ivo something big is coming our way. Vanhu ndokubvunza kuti kochiko nai Nyathi taura kati fambirane ndokuzogara ndokuti Mwari vanotida chokwadi hatisi kugona nemufaro hama dzinodiwa anytime unogona kuzonzwa kuti Nyathi Family couple iya yakabva kumukuku yaenda kuBritain. Mark our words. Pasina nguva ndokunyora zvakare akati content yevana vaya yava kuda kubva nechekuBritain uko zvino ndazopererwa nemashoko imi woye from mukuku here vanhu woye munoziva tikada kuzitsanangura nekwatakabva nekwatakuenda kwacho tinonzwa kuda kuchema hama dzinodiwa vanofara nesu. Let's go rwendo ruya rwemumukuku rwakusvika kuchando zvino. Izvi zvafadza manetizens kukanzi vedu veka makorokoto. Ndo paunoona kuti Mwari kana akuda hapana anouya akakubvisira chikomborero chake. Mwari anokudai vedwe murambe muchinamata. Vamwe vakati de marega kutaura nzendo idzi. Dzimwe nzendo munotaura madzoka kana kuti masvika kwamunoenda. Maybe kavanhu vecontent kutotaura kudai vanenge vatosvika vatolenda kwavari. Chimwe chinoitika ndechekutoti vamwe vari kuti toda full details kuti makashandisa diamond migration here ndivheko lupa here boss vheko kana kuti chii chaitika nekuti imimi hamuna details amuri kutipa. Isusu tinofollowa tee tichida kuziva step by step. I think chaita kuti vataure maybe they need to advertise for agency yakavabatsira because I know kuti these guys havataure zvinhu zvakakosha kudaro, personal need for advertising. Nekuti Vanyati ndo vazvitaura dzimwe nguva anogona kuvatori maskiti kazhinji katinouya tichikorokotedza munhu kuti zvaita chino zvadai but I know time tozonzwa kuti aiwa ritori skiti mukomana akazodai. If God did it for you guys, I will be happy. So kwamakabva kwaive kwakaoma vedwe, keep on praying and remain humble. Ipapo pa humility apo panoda kuti patsimbirigwe. Mukazotanga kudadira vanhu vakaona variwo maviewers vakakusimudzai vakakuisai pane chimwe chinzvimbo panenge pashata. Hatisi kuti vanhu ndo vane power yese, aiwa Mwari ndo vakaita kuti zvifambe sekudaro, asiri kungoti munofanira kuramba muri humble. Vanhu zvamunenge makugara pano vedwe nekuti kana yobva nepa London apa content yacho inenge chitonhorera yakarohwa nesisnow iti zvichanakidza kana your wife is a blessing. If you leave her, that's a downfall, brother. Happy for you. Mwari anosimudza waada nenguva yake. Zvikasashamisa hasi Mwari. Whenever I feel like giving up ndikafunga these two nepa vakatangira I feel motivated. In April last year ndaiva nezvose zvamanga musina. By December you have gone places I wish kuti dai ndasvikawo. You have met people vandisingafungi kuti I will ever meet them. Mune zvimwe zvinhu zvandisingazivi kuti ndichazviita rini. And I'm just here clapping hands for you. Plus in Winky D's voice ndini holder muhombi we top fan page pano and tapping by grace Britain. Here we come. So ndo top fan ravo rafara zvisingaiti. Vamwe vakati vana mazepe vanga voti zvambira pano kushando kunoshandwa ndo dambudziko ratava naro kuti komaskita aya muchitipa muchibikirana muchidini zvichandobuda here. Nyathi Family kuenda mhiri kwakanaka, hatisi kuramba, asi kana masvika kuya umwe uchaita umwe achadii hamuzotipi content. Plus nyika yacho yamashara mukati content ichabuda muEngland umu. Pane vari kuEngland vati mudhara Gilbert Nyamanindika kuEngland aurarame nemaskitsi kunoshandwa. Tendai nezvamunazvo izvozvi, musade kumhanya batai life yenyu kuti makachibata one nai vedwe. Zviri vana madam boss vana mhosva vanani vese vazvigerere kuZimbabwe. US dollar vakaribata kuti vanoenda ku USA vondovhizita, voenda kwapasho vonovhizita, vachidaro vachidzoka. But ngatidzidzei kuti kuenda kuBritain is not an achievement. Hatisi kuzviramba hedu kuti zvakanaka kuona dzimwe nyika, but apa padee mamboti mirei.
pane vanochemaone kuti chirungu chinogona kunetsa kupasa nekuti choi chirungu chiya cheInternational English wati panogona kuti remei nekuti makatema matecha namarekeni. Hey guys, ka level yatinayo yetu kuZimbabwe kuti munhu akataura kuenda kuBritain totanga kumudza kuti aiwa azozobudiri nekuti wechirungu chachikuona iwa chino toda kumudza zvakadaiwa guys. Kana Mwari vati unoenda hapana chinoramba. Zvese zvinogona kungorongwa munhu akatodai. So more boys, what God has blessed you and you are a great testimony. Remain humble and faithful. The Lord will continue to lift you up. May the Lord open doors for you so that you may also bless the other Nyathis who are still staying in the shacks. Vamwe vati kuzoannounce zvinhu zvichiri premature stage apa, hasi wese munhu anofara nazvo. Tifo titende all the best for the Nyathis. Ma blessings acho double portion, triple portion, zvakanaka zvavaita zvinovengwa nemuroi chete. Tafarira zvakare Gilbert Nyamanindi ndiye one of the first people akaposta wotaita papeji rake akati makorokoto for 2 million followers. Pamwe akati Nyati wakudini utairwa necopyright chino. Guys, kana vanhu vaita zvinhu zvakanaka zvinodadisa muworld content creation unoyazoziva kuti kana panzi une 2 million followers une great influence and it is something that is worth celebration. Kana kuti something that is worth kutokukongratulate kuti you've done well. So guys, we are so proud of Kiki na Tight. They've worked so hard. Pasina herupu yevamwe or anything. The couple has worked hard. The sky is the limit. It is actually not the limit. Tukutovakirwa kakumaso kukwanzi vane mari dzavo vanokwanisa kutaura naElon Musk kana achinge angopedza kuvaka the Grand City tinoenda tunogara ikoko because earth iri kukanganiswa nepollution. Haiwa guys, amene kuti kuchasarani and I am sure kuti couple iyi itatoitawo the first people kunogara kumazi nekuti 2 million guys aitori extraterrestrial. Wingi Diano gonna kutongovaimba apa guys kutoti imi extraterrestrial handiziva hangu kuti magafa or anything, but tiri kungoti makorokoto mashanda nesimba. Zvinodadisa izvi guys, zvinodadisa zvachose. Gore rino tichange tichingouchira maoko weudhani ningi weudhani tinofara nekuti kana pawanikwa channel inoita kuti life yevamwe vana iite better. Zvinhu zvinodadisa uku Kim naTanaka vatenga mota zvinoratidza kuti content guys it pays. Tingaramba tichingomira tichichema ningi hasi kucreate employment ningi wachibata kuti dziwatengerana ningi mota isusu tiri pano hatina kupiwa mota. Aiwa guys, the platform is too big for everyone as long as you are creative and you know how to create your content. Aiwa hatipindei chinhu ichi, ngatichimhanyei chinhu ichi guys. Tingowana mari dzedu, imari yakawanda yakangorara kuAmerica uko iri kushayirwa vekuipa. Iwe ukangoziva chete pekubaya pekusvina, aiwa unofa nemari kufa chaiko kunovigwa. Zvezvo tongoda kuti munhu wese angojoina police Great Pope angowanawo something. Anditika ukawanawo policy yako kana wotanga nyaya yecontent ukazorohwa nemari mabriki akadai so unogona kungoti policy yotongokutora yotongokuviga because apa mupacho unotoona kuti mawandiro emari ikai aiwa umwe uchangoti ndiye sarai.